Chief Director. Horsepower? 98. This is a New Holland. Holland? New Holland. Yes. It's a very robust tractor. New Holland. Massey Ferguson. And Massey Ferguson is the African tractor. Rather than 90 horsepower, it's 55 horsepower. What is it? Horsepower is equal to this fertilizer spreader, just to show them that. Makapa vanhu venyu saka tine mapadza ane manhamba aya anga ataverenga mukati then toita mapiki nemanhamba aya kuti ataverenga mukati then toita mabhara 400 then toita mahara e1000 then toita magejo then tozoita chingoro icho ngoro e400 vabatsiriwe mazero then toita marija anoshandiswa kurija soja. Hey, vanorima fodya zvisingaite madzimai. Madzimai ari kushanda zveshungu chaizvo. Saka zvese zviri pano zvinhu zvichasvikawo. Destination ndinoindi. Nekuti yematipa zve. Yematipa zve. Ndeye mashingo. Yemashingo. Every province ine motikari one.
mazai. Mururu wasikana uko. Murai. Chef incubator. Madzimai takatenga 11 incubators including yours. Echi 11. Yekuti mazai huku dzinochochona kupurasi kwenyu. Saka this incubator takatengera imimi. Kana yasvika kukwekwe kupurazi, isusu totenga 5,000 mazai ekuizasa. Toisa umu kuti mimi muone start. Tichibatsirana na Vida. 1. Madzimai enyu province meso. Takatenga incubator 1 for each province. Kuti huku dzichechene kuma province. Asi imi toisa imomo kuti dzichechene kuita huku. Nawo tikati baba havangashayi huku dzekupa vanhu kana wasvika pavari. Saka tiri kuseri do riri kuseri mariona do riri kupi. Sorry chef, ndakutenderedzai. Amen. Saka